No mangabelense, pensela, no mangabelense, pensela, no mangabelense, dona lensela, umilu baba, uyinkosi Yesu, au kithi no mangabelense. Kwa zuwai wana wa Mwari, toda kutenda Mwari vatisanganisa turapenyu surugona kwedu asi dziri nyasha pachigaro cha Mwari. Yes, nhasi ndati timboenda spiritually takatarisa nyaya dzeutano. Mukadzidza nyaya dzeutano muchaona kuti 90% yezvirwere zvinotangira mupfungwa. 90% of all diseases begins in the mind. Zvinotangira mupfungwa dzedu. Uye zvakare kupora kwezvirwere zvese 90% contribution yacho pfungwa inofanira kunge iri right. But pfungwa haigoni kuva right kana the spirit isiri right. Muchaona kuti Mwari, God is not in the business of making healthy sinners, but God is in the business of making healthy saints. Pakupera kwezvese panyaya dzeutano Mwari wada kuti tiponeswe spiritually and physically. Yes, tikangoita utano tiri vatadzi vachaenda kugehena, izvozvo hazvigoni kutibatsira. Saka dai Mwari watibatsira patikumbotaura nyaya dzeutano physically, todzibata zvakare mentally. Jesu Kristu, he is the great physician. Ndiye muridzi wemurapi. Kana uri nurse, doctor or any health practitioner, uri kupractiza basa ramuponesi Jesu Kristu. Basa rekuporesa nderedenga. Basa rekurevive life. Yes, cells anenge afa to revive life in them. Ibasa raJesu pamuchinjikwa. Saka tichambotaura nyaya dzeutano idzi tichibva mubhaibheri, shoko raMwari spiritually. Ndasarudza musoro wenyaya unotiwo Paul James used natural medicine. Paul and James used natural medicine. Paul na James vakashandisa natural medicine. Yes, musazonyeperwa nevaprofita venhema, nevadzidzisi venhema, nevaparidzi venhema, navafundisi venhema vachiti iko nyaya dzenatural medicine, dzemaherbs, dzechikafu, dzediet, dzeexercise, dzemvura inyaya dzaSatani. We only need to believe. We just only need to have faith in Jesus Christ and nothing else. Idzodzo inhema. James unoti kutenda kusina mabasa kwakafa. Kana tatenda, we have to work according to our faith. Saka ndiri kuti nyaya idzi dzekutenda dzine mabasa adzo. Mabasa adzo ndeapi? Ndeekushandisa zvakanzi naMwari tishandise. Regai tipinde munyaya yedu. Paul and James used natural medicine. Paul na James vakashandisa natural medicine. Izvokwadi here kuti Paul na James vakashandisa natural medicine? How come kuti Paul na James they can use natural medicine? Paulo munomuziva here zvakanaka. Pamazuva akararama nemunana yaakaita, how come kuti vanoshandisa natural medicine? Varume vaifamba nemunana, vachirara nemunana, vachirarama nemunana, vaifema munana, vachigara nemunana. How come kuti they use natural medicines or natural remedies?
Zvinofamba sei izvozvo? Egai ndimbokupai mbijana CV ya Pauro kune vamwe vasingamuzive. Tinosangana naye pachapter 9 dzamabasa Pauro. Ari pamabasa ake ekushungurudza maKristu aitenda panguva iyoyo, achipesecuta vanhu vaMwari. Jesu Kristu mbune nomene unodinai, unosangana naye. Vesi ndeya 3 ya mabasa chapter 9 anziko: zvino wakati ari parwendo oswedera pedyo neDhamasiko, kamwe chiedza chakabva kudenga chikamupenyera pamativi ose. Vesi ndeya 4 akawira pasi akanzwa inzwi richiti kwaari, Sauro, Sauro, unonditambudzireiko? Verse 5 iye akati, ndimi aniko Ishe? Akati, ndini Jesu waunotambudza, zvinokuremera kupfuura zvibayiro. Saka Pauro hatisi kutaura mudzidzi wekutamba naye. Vamwe vadzidzi vanosangana naJesu asati akwira kudenga, but Pauro unosangana naye muponesi amuka ane simba guru. Ndosaka asina kugona kutarisana naye, akapenyegwa ndokuita bofu, ndokuwira pasi. Zvikanzi anobvunza kuti who are you? Zvikanzi ndini Jesu waunotambudza, zvauri kutambudza chechi yangu. Saka I'm not talking of an ordinary person ipanapa. Tiri kutaura nezveumwe mudzidzi wavadzidzi vakuru wakadhumana naJesu uso neuso. Ndiye here munhu anonzi angashandisa manatural medicines Paul? Egai timbomuronda tivhure CV yake. Acts chapter 20 yes, verse ya 9 neverse ya 10. Paul pamazuva ake, verse 9. Asi vamwe vakati vachiomesa mwoyo, vasingateereri, vachizvidza nzira iyo pamberi pavazhinji, akabva kwavari akatsaura vadzidzi akataurirana navo zuva rimwe nerimwe muchikoro chaTirano. Vhesi ya 10. Izvozvi zvakaitwa makore 2. Nokudaro vose vakanga vagere paAsia vakazwa shoko raShe, vaJudha navaGiriki. Verse 11. naMwari wakaita masimba anoshamisa namavoko aPauro. Verse 12. Nekudaro micheka nenguo yaibva pamuviri wake zvaiswa kuvarwere, hosha dzikabva kwavari nemweya yakaipa ikabuda. Mukunzwa here CV ya Pauro? Unonzi waishandisa manatural remedies. How come Pauro waita minana pamazuva ake ekuparidza evangeli, to the extent yekuti iko micheka yaibva pahembe dzaPauro? Kwainzi kukanzi kune unorwara Joni, Pauro wanga asinganamatire sezvinoita vaprofita vanhasi vachitibata TV. Pamazuva ake waitumira mucheka nemucheboka wake, vairwara vaipora. Yaive nemadhimoni mweya yesvina vaisunungurwa, vakafa vaimuka nemicheka yaibva pahembe dzaPauro. Saka haukamu kuti murume uyu anoshandisa mahandkerchief. Regani mboronda varume vaakafamba navo, vaakararama navo panguva dzake kuti vaita sei. Acts chapter 5 verse ndeya 15. Nekudaro vakatakurira varwere munzira dzomumusha, vakavaradzika pamibhedha napanhovo, kuti kana Petro achiswedera po kunyange nomumvuri wake bedzi, udzikatire mumwe wavo.
mukuona here varume vakafamba naPauro. Zvikanzi nemumvuri waPita varwere vairadzikwa munzira. Pita achifamba kwaaienda, vakagumwa nemumvuri waPita, kwete kuvabata namaoko. Zvikanzi vanhu vaipora, vakafa vaimuka. Mumvuri waPita waiita minana. Micheka yehembe dzaPauro yaiita minana, vasina kubata nemaoko, vasina kuti kuvanhu receive, vasina kufuridzira, vasina kudini, paiitika zvishamiso. Ndo vanhu vandiri kuti ivo they used natural medicine. Is that possible? Acts chapter 19 verse 11 na 12. Yes, ndaiverenga. Acts chapter 20 verse 9 to 10. Yes, inoti kudini. Acts chapter 12 verse 9 to 10. Zvino pawindi pakanga pagere rimwe jaya rainzi Yutiko, rikabatwa nehope kwazvo. Zvino Pauro akati achingoramba achiparidza, iye akabatwa nehope, akawira pasi, achibva paimba yechitatu yokumusoro, akasimudzwa afa. Halo, verse 10. Ipapo Pauro akaburuka, akazviwisira pamusoro pake, akamufungatira akati, musaita bopoto nekuti mweya wake uri maari. Verse 9 yatiudza kuti chikomana chakafa chikavata pawindo ku3rd floor, Pauro achirwa vhangeri nekuti anga akurovera kuoneka pane kwaanga akuda kuenda. Chikomana chikabatwa nehope chikadonha chikafa. Pamazuva ekuti Pauro waiparidza, Pauro haana kusiya chikomana chakafa. Sezvinoita vaprofita vanhasi, vakoka vanhu mumastadium, poita stambidi, vanhu vobva vafa mumastadium. Vanotiza, they don't take the responsibility, but vanga vachiti huyai kumunana tinoporesa nekuita minana. Vanokonewa kumutsa vakafa, vanokonewa kurapa varwara vachivatevera, but Pauro anoita minana panapa. Anoti handisiye chikomana chakafa, vanhu vakapopota. Vanhu vapopota, Pauro anoita minana, chikomana chinonzi Yutiko chinomutswa. Halo. Tine nyaya dzakawanda vaprofita vakazopinda mumakoti, vamwe vakadzingwa kudzinyika, vaurayisa vanhu mumastadium. But kuti vanezvemurume anonzi Paul aparidza pafiwa, anomutsa wakafa. Ndiye murume wandiri kuti iye unoshandisa natural medicines. How come? Is that possible? Kuti Paul used natural medicine. Varume vaiti nemumvuri vakafa vaimuka, vairwara vaipora. Varume vaiti vataura zvirema zvaifamba. Ana Peter neriya zuva zvikanzi hatina chatinokupa, asi nezita rache rinoti sumuka ufambe kuchiroma chekugara patemberi kwemazuva mazhinji. Is it so that Paul used natural medicine? Acts chapter 28, tirimo mubhuku ramabasa, chapter 28 verse 7 to verse 9. Mabasa apostle chapter 28 verse 7 to 9. Zvinopedzwa ipapo paiva neminda yomukuru wechiwi wainzi Publio. Iye wakatigamuchira akatigarisa zvakanaka mazuva matatu. Verse 8. Zvino baba vaPublio vakanga vavete pasi, vakabatwa nefivhiri nokubudisa ropa. Zvikanzi baba vaPublio vari kutaurwa nezvake panapa vaiva nechirwere chefivha nekubudisa ropa. Handizivi kuti chava chirwere rudzii. Pauro akapinda kwavari, akanyengetera ndokuisa maoko ake pamusoro pake,
akamuporesa. Verse 9. Izvo zvakati zvaitwa navamwewo vechiwi vairwara vakauya vakaporeswa. Pamazuva aPauro agamuchirwa nomwe muchinda, zvino hama inorwara fivha nekubuda ropa, handizivi kuti homurejere kana kuti chii. Zvikanzi Pauro unoita minana, aisa mavoko pamusoro pake. Zvikanzi unomutswa panhoo yake, kwete iye oga. Zvikanzi navazhinji vakauya vakaporeswa. Mavhesi andaverenga sofa anenge ari kuratidza kuda kupikisana nemusoro wenyaya, kuti Paul and James used natural medicine. Used natural medicine. 2 Timothy chapter 4 verse 20. Inzwai munzwe Pauro anoti chii panapa. Anotiko achinyorera Timothy. Erasto wakasara paKorinte, asi Trofimo ndakamusiya paMireto achirwara. Hamuna kurirwa vhesi. 2 Timothy chapter 4 verse 20. Pauro unonyorera Timothy achitiye, Erasto wakasara pakereke yepaKorinte, asi Trofimo ndakamusiya paMireto achirwara. Pauro wakamutsa yutiko iwe afa paya. Pauro kopaya wakaporesa munhu anga aine fivha. Ko Pauro micheka yako yaimutsa vakafa, yaidzinga madhimoni, yairapa varwere vachipora. Kuapa sei wakasiya Trofimo paMireto achirwara? Pauro zvofamba sei kuti Pauro neminana yese yaaita kufambisa zvirema nekumutsa vakafa, apa unosiya imwe nhengo yekereke, zvimwe waitova Euda, zvimwe waitova mufundisi, zvimwe waitova muparidzi, zvimwe mudzidzisi, but wakasiyiwa naPauro achirwara. Regai timbofamba. 1 Corinthians chapter 11 verse 30. VaKorinde vekutanga chapter 11 verse 30. 1 Corinthians chapter 11 verse 30 inotiwo, nemhaka iyi vazhinji varipo pakati penyu vasine simba, vanorwara, vazhinji vavete. Pauro wainyorera kereke paKorinde about Lord's Supper, but anosvika pakuvataurira vekereke paKorinde pamazuva ake kuti pavazhinji venyu ipapo pacheche paKorinde pane vakawanda vanorwara. It shows us kuti pacheche paKorinde paiva nevarwere vaivepo. How come kuti Pauro wakasiya muchinda uya achirwara paKorinde, zvikanzi vazhinji futi vaivepo pachinhai paKorinde vachitorwara? Hataifana kuwana kavarwere pamazuva ana Pauro nana Peter. It can't make the great one. Kuwana varwere in the days of Apostle Paul, vakomana vemumvuri, vakomana vemahandkerchiefs, varume vekumutsa vafi. Regai ndikuudze vana vaMwari, hapazi pose Mwari paanoita minana for the sake of show off, for the sake yekungoita minana. Yes, our God is God of miracles, but sometimes Mwari anogona kutisiya tichirwara.
uye zvakare anogona kushandisa dzimwe nzira dzisiri mamiracles. Rambai makateerera. Paul and James used natural medicine. Philip chapter 2 verse 26 to 27. Philip chapter 2. Philip chapter 2 verse 26 to 27. Yes, inoti kudii panapa. Verse 26. Zvaakanga achikushuwai zvikuru imi mose, akatambudzika kwazvo nekuti imi makanga manzwa kuti unorwara. Halo? Paul ari kutaura pamusoro pomumwe mudzidzi anonzi Epafrodito. Aifamba nekuparidza naPaul. Akatomuti wairwara pamazuva ake. Verse 27. Nokuti wakanga achirwara kwazvo, ari pakufa. Asi Mwari wakamunzwira tsitsi, asati ari iye bedzi, asi neniwo, kuti ini ndirege kuwedzerwa nhamo pamusoro penhamo. Halo? Zvikaina Pauro muchinda uyu, hama yedu pakutenda, makanzwa kuti wairwara. Zvikanzi wairwara kwazvo kusvikira parufu, haukamu kuti Pauro iwe neminana yako unofamba nekugara nevanhu vanorwara kusvika parufu, iwe uripo nemahandkerchief yako vanhu vaipora iwe. Kose unosiya vanhu vachirwara. Iye Pauro wacho hanzi neniwo ndairwarawo kwazvo, hasi ega airwara, neniwo ndairwara, naiye Pauro aitorwarawo. Pauro waifana kungorayira kuti nezita raJesu urwere ngaupere, ngaupfuure, wotopfuura. Haukamu kuti neminana yaPauro vanhu vaifamba navo vairwara, iye wacho waitomborwara achikonewa kuita minana yake. Haukamu. 1 Timothy chapter 5 verse 23. Remember musoro wenyaya. Paul and James used natural medicine. Neminana yavo ye, nezviratidzo, nemamiracles ese, nesimba ravakanga vainaro, vaitomborwara nekurwarirwa vachishandisawo natural remedies. 1 Timothy chapter 5 verse 23 inotiyo panapa. Pauro ari kunyorera Timothy zvakare. Zvikanzi usaramba uchingonwa mvura bedzi, asi unwe waini shoma, nokuda kwomudumbu wako noutera hwako huzhinji. Hello? Let me repeat it again. 1 Timothy chapter 5 verse 23. Usaramba uchingonwa mvura bedzi, asi unwe waini shoma, nokuda kwomudumbu mako noutera hwako huzhinji. Paul and James used natural medicines. Hello? Paul unorayira Timothy. Ndopane nyaya. Zvikanzi Timotheo, mwanakomana wangu, ndinoziva kuti une urwere, une utera huzhinji. Zvinoratidza kuti Timothy anga ane weakness, anga ane urwere hwanga anawo. Urwere hwacho hunoto-identifyiwa zvikanzi ndehwemudumbu. Saka Paul ari kumuadvisa panapa, achimupa prescription yenatural medicine, natural remedies. Ari kupiwa natural remedy for a stomach ache. Zvikanzi ndinoziva Timothy kuti une problemu yemudumbu. Naizvozvo usarambe uchingonwa mvura bedzi, inwawo tuwaini tushoma kuitira mudumbu mako. Muri vana vaMwari. Paul used natural remedies. Ko Paul
kutaura zvewaini mudumbu maTimoti. Pauro ndiye akachecheudza Timoti, ndiye unodana Timotiyo mubasa, ndiye unozodza chikomana chinonzi Timotiyo kuti chipinde mubasa reevhanjelism. Pauro waifanira kungorayira kuti nezita raJesu akabata mudumbu maTimoti, achiti Timoti ngaapowe, kana kungorayira ari kwaari achiti Timoti ngo zvino ndiri mutirongo, but mudumbu mako ndinorayira kuti upore nezita raJesu. But Pauro unonyorera Timoti zvikanzi use wine for the sake of thy stomach. Muripo here vana vaMwari. Paul used the natural medicine akaprescribe wine pamudumbu wa Timoti, elder evangelist mukuru, akarapwa mudumbu ne wine na Paul. Ndiri kuti kudii vana vaMwari? It is scientifically proven kuti red wine can heal my stomach aches, stomach problems. Ndakutokupayo prescription sa naturopathic therapist. Ukawa mudumbu, take a glass of red wine, wonwa, not fermented wine. Hello, vesi ranwisa vanhu doro vachikanganwa futi kuti wine yacho yanzi mwirwei, vakumwira kudhakwa. This is pure red grape juice. It's good for my stomach problems. Kana una problem yemudumbu, take red wine. Yes, grape juice. Grape juice, red grape juice. It's good for red wine. Very, very powerful. Inorapa zvakawanda red grape juice. Ma grapes anorapa zvakawanda. Chakupai zvimwe zvacho. Ma natural remedies, natural medicines dzekunwa, dzekusanganisa nema grapes, both from the Bible and the spirit of prophecy. Very biblical. That unfermented grapes, red wine, it's good for my stomach problems. 1 Timothy chapter 5 verse 23. Paul anorayira Timothy zvikanzi inwawo wine kuitira mudumbu mani nai mako. Paul and James used the natural medicines, God's medicine. James chapter 5 verse 14. Regatimboenda kuna Jacobe. James the beloved James, yes, chapter 5 verse 14. Inoti kudi terera vana vaMwari. James 5 verse 14. Inzwai munzwe. James 5 verse 14. Kuno mumwe unorwara pakati penyu here? Ngaadane vakuru vekereke, ngavamunyengeterere, vamuzodze namafuta nezita raShe. James 5 verse 14. Kune unorwara pakati penyu, ngaadane elders of the church, vamuzodze nemafuta nezita raJesu. Ko James, mafuta ezve awakuda kuti tizodzane. Is the name of Jesus not enough to heal us? Why oil? And which oil? And for what? Hello? James aifana ungoti maelder ngana matira vanorwara, mafundisi namatira vanorwara,
vanonamatira namatirai vanonamatirwa namatirwai nezita raJesu. Ko mafuta apinda papa. And nemhaka ye, let me challenge you elders and pastors. The Bible is very, very clear. Kune unorwara here pakati penyu adane ma-elders namatirai vanorwara kwete kuvanamatira bedzi hanzi zodzai futi namafuta. Ma-elders namafundisi, it's not an abomination to anoint the sick with the oil. It's from God's word. Odoni musamhanyi chirawe chinoda kududzikwa kuti zvinorevei kuzodzwa namafuta navakuru vesangano. Let me challenge my elders, deacons and the pastors nevamwe vanonamatira varwere. To pray for the sick is not enough according to the Bible. To pray for the sick in the name of Jesus is not enough. You have to anoint them. Don't just pray and pray, pray and pray. Prayer without action is in vain. You have to pray and anoint and pray. This is the Bible. It's not me. The Bible. Saka zvinoreve nyaya inoremai handingaidudziri ndiri ndoga. Kana ndavirigwa ndasvika pamausiku ndinodana mweya wechiprofita, nekuti handina kudzidza handizivi. I believe kuti mweya wechiprofita ndo mwedzi kundivhenekera usiku, Bhaibheri izuva kundivhenekera masikati. Kana ndovirigwa usiku ndisingachanzwisisi, I call the spirit of prophecy to light my path. Nai murandakadzi, nai muprofita waMwari, rugwaro rwaireveiko uku? Tererai munzwano waMwari. Murandakadzi anotsanangura James chapter 5 verse 14 to 16 mubhuku rakanzi Bible Commentary volume 7 page 938 paragraph 7. Inzwai munzi ine musoro wenyaya wakati miracles and natural remedies. My wife vari kukomenta James chapter 5 verse 14 to 16. Vanoti iko, God's miracles do not always bear the outward semblance of miracles. Hello? Often they are brought about in a way which looks like the natural course of events. When we pray for the sick, we also work for them. My elders, my wife, when we pray for the sick, we also work for them. Ari kukomenta James paanoti vazodzei mafuta muvanamatira nezita raJesu. Hanzi hatingonamatiri varwere. We must work for the sick. How do we work for the sick? We answer our own prayers by using the remedies within our reach. Hello? We answer our prayers, our own prayers, by using the natural remedies within our reach. Kuvarwere hatingovanamatiri. Tofanisa kushandisa zvinhu zviri natural zvatinazvo panguva iyoyo. Depending necondition ine murwere, we must use my natural medicines are within our reach. Sezvakaitwa naPauro kuna Timothy, inwa waini mukomana, waini inobatsira mudumbu. Anoenderera mberi murandakadzi zvikanzi, water wisely applied is the most powerful remedy. Mvura, water is medicine. Mvura mushonga.
We call it hydrotherapy. Hydrowater therapy treatment, water treatment. When unaona South Africa kutoka madokta emvura. Yes, we don't practice hydrotherapy. Sakanotiko, water wisely applied is a powerful remedy. As it is used internally, favorable results are seen. God has given us intelligence, and He desires us to make the most of His health-giving blessings. We ask that God will give bread to the hungry. We are then to act as His helping hand in relieving hunger. We are to use every blessing God has placed within our reach for the deliverance of those in danger. Mrandakazi apedza kutsanangura James chapter 5 verse 14 to 17. We have to use my natural remedies kuvarwere vatinosangana navo. My elders nemafundisi. Vangani varwere vafa muchiziva mushonga vamukangonamatira chete. Vafundisi. Vangani varwere vafa muchiziva mushonga vamukangonamatira chete. Dai Mwari vatiregerera mazuva atisaziva. Asi unorayira kwese kwese kuti titendeuke. Pane vanhu vakafa nguva isati yakwana. Vaifana kurarama, vamwe vashandisa uchi. Vanhu vanotenga uchi kwandiri vakawanda mapostori. Vachida kuitirwa minamato yeuchi. Inyaya yekuti vaprofita veko vakanzwisa kuti uchi mushonga unorapa mudumbu, maasima, zvikosoro, maulcers. Une zvakawanda zvaunoita uchi. Saka vanongoti uya neuchi woita zvaunoita. Vorira nendimi. Vokudyisa uchi. Woti muprofita unovona. Vana baba muSanai vanobikirwa miteuro yeuchi. Very simple remedies dzandoziva. Zvinhu zvavo zvotoita zvakanaka. Muripere vana vaMwari. Saka ndiri kuti iko, it's not a sin to use God's natural medicines. Paul and James used the natural remedies. Paul and James used the natural remedies. Pane quotation yandiri kuda kuverenga panapa iri muCouncils on Diet. Councils on Diet rinonyorwa zvakare nemurandakadzi anonzi iye My White. Yes, pane nyaya yavanotaura panapa. Councils on Diet, page 419, paragraph 40. Anoti iko paragraph 4, CD 419, paragraph 4. Councils on Diet, 419, paragraph 4. Yes, kana uchida mabhuku awo on comment section, type number zako, I can send you. Thousands have died for want of pure water and pure air, who might have lived. These blessings they need in order to become well. These blessings they need in order to become well. If they would become enlightened and let medicine alone and accustom themselves to outdoors, exercise, and to air in their houses, summer and winter, and use soft water for drinking and bathing purposes, they would be comparatively well and happy instead of dragging out a miserable existence. Mwara kuburikidza na My White vanotiko pane vanhu vakafa vakawanda vaigona kungoshandisa mvura votorarama. Hydrotherapy yatataura nezvayo, mahot foot bath, mahot sheet pack, hot and cold shower, hot and cold
compress vanhu vaitopora. Pamazuva Ellen White pane vanhu vakafa nemafifa. Munadakadza anoenderera mberi paparagraph 5 mubhuku irori CD page 519 anoti iko, if in their fevered state water had been given them to drink freely and applications had also been made externally, long days and nights of suffering would have been saved, and many precious lives spared, but thousands have died with raging fever, consuming them, until the fuel which fed the fever was burned up, the vitals consumed, and have died in the greatest agony, without being permitted to have water to allay their burning thirst. Water which is allowed a senseless building to put out the regiment elements is not allowed human beings to put out the fire which is consuming the vitals. Pano vanhu vari kufa nefiva, vakafa nefiva nema-COVID-19. Simple remedy inonzi water. One of our doctor, Mr. Water. One of our medicine, Mr. Water. Aripo. You know what? In the case of fever cannot disease. The body is trying to disease itself. The immune system is fighting. Saka ukanzwa muviri wako uchipindwa nechando but ukaubata uchipisa, the immune system iri kutraya kufighta ma-infections apinda mubody mako. Saka fever is a natural way trying to fight diseases in a natural way in your system. Saka fever is not a disease. Fever is the body trying to fight infections in your body. Saka what do you do? Saka you need water to create an artificial fever, an artificial heat to help your body to kill my infections in your system. Simple like that. Saka my wet sheet specs, my water compression, my ozone therapy. This hydrotherapy is just trying to help the body. Kuti ipa condition yekuuraya pathogens apinda in our system. Simple like that. Zvinogona kuti vane tauro nyoro nesviti nyoro nepepa bheki ndodonzo redis channel kuti tidzidze zvinhu izvi. Vanhu vasafe nguva isati yakwana, vasafe nekushaya zivo, vasafire mudzimba mvura iripo. You know what? Health message yatakapiwa iyi, Mwari vari kuda kuti munhu wese apore nayo, azoponeswa nayo. Hello, 1 kupora, 2 kuponeswa. And number 2, Mwari vari kuda kuti this natural medicine, everybody can afford it. Murombo nemupfumi anogona kuafforda. Everybody can afford water. Everybody can afford my herbs. Everybody can afford simple diet. Everybody can afford my roots. Akasikwa na Mwari to save life. Don't natural medicine. Kuti vane mari nevasina mari vaponeswe. It's not God's ideal. Kuti munhu anonzi iko ari kufa because pashaiwa 40,000 years yekuti aitwe operation. That's Satanism. It's Satanism iyoyo. Izano raSatan. Satan akatora basa raJesu rokuponeswa. Ndobva aita nzira yekutsvaga sanayo mari kuvanhu vanomunamata.
vanhu vamwari vachifira muzvipatara, vamwe vasina kutomboenda kuzvipatara, vasina kutomboona ana chiremba venyika ino, vanoti kana usina 500 US we don't touch you, kana usina 40,000 we don't operate. Chirwere chako ichi hachirapiki, ramba uchitenga mapirisi, uchitenga nekusingaperi, we don't care kuti hauna mari, uri paretirement, mari yacho hausi kuwana, we don't care, every month $30 for medication yomwedzi until you die. Ukaona uchimwa mapirisi kwe lifetime hausi kurapa, you are maintaining disease. Let me tell you, God can heal you if you believe. If you believe through prayer and his natural medicines, he can heal you if you believe. Uda kunamata nevanhu vanoti Mwari semukadzi uya mari dzapera kunana chiremba wenyika ino, upfumi hwapera. We tried our best, but our best was not good enough. Tatozvigamuchira tikatoti BP yedu, sugar yedu, cancer yedu, arthritis yedu, but we want to believe in you, God. Jesus is the great physician to deal with your case, miraculously or naturally. He decides if you believe. Kana uchiti Mwari ndibatsirei paurwere hwangu. Let's pray. Ngatinamatei. Baba vari kudenga namuponesi wedu Jesu, Mwari tokutendai nenyasha dzenyu nedu gwenyu pamuchinjikwa. Takanyeperwa nenyika ino, enough is enough. Tatenderera munyika ino, enough is enough. Maresources apera, enough is enough. Glory be to God and Jesus Christ. Nekuti ruponeso rwapinda mumba medu. Mabipi anofana kupera nezita raJesu. Mashuga anofana kupera nezita raJesu. Makensa anofana kupera nezita raJesu. Zvirwere zvinonzi hazvirapiki nenyika dzino zvinofana kupera nezita raJesu. Matiporesa panyama Mwari, tiporesei pamweya. Kunyangwe takafa, asi tinoda kufa tiri mumaoko enyu. Kuti panopinda vamwe muupenyu usingaperi, nesuwo tigopindawo. Chitibatsirai, mutizarurire, mutipe wisdom yekuaplya your natural medicines. Saporo akaprescribe kuna Timothy pure red wine kumudumbu make. Isaiah akaprescribe fig reports pamamota Isaiah. Neso Mwari toda kuporeswa, either with miracles or with your natural medicines. Give us faith. This is our humble prayer. In Jesus' name we pray. Amen. God be with you. May God bless you all.